Isaiah 55. Isaiah 55. Tiri kupfurira mberi nenyaya yekubhadharirwa kwake. Meno kuti sei tatanga naIsaiah. Asi handei kuna Isaiah iko. Mutiverengere rechishona kana rawanikwa 55. Rechishona ndinere chirungu kuno. Oh, munere chirungu. Verenga izvo mufandira. From verse tanga verse number 1 to 2. Verse 1 to 2. Isaiah chapter 55 verse 1 and 2. All you people who are thirsty, come. Here is water for you to drink. Don't worry if you have no money. Come, eat and drink until you are full. Yes. You don't need money. All right. The milk and the wine are free. Are free. Why waste your money sei muchitambisa mari muchiwesta mari on something that is not real food? Matambisiro amunoita mari munoitambisira kune zvinhu zvisiri zvokudya asi muchifungidzira ndezvokudya. Why should you work for something that does not really satisfy you? Listen closely to me and you will eat what is good. Chigumira ipapo munhu waMwari. Yes. Ndaandikuda hangu asi kwandinoda kuti muverenga kubhuku ya2 Kings endeiko chapter 4. Ndada kutanga neipapapo ichibudisa pacheno imuchiuya ikuno yekusekuno pakuti naitirebisa tivhiringidza chapter 4 verse chapter 4 tangai paverse number 1. From verse 1, 2 Kings chapter 4 verse number 1. A man from the group of prophets had a wife. This man died and his wife cried out to Elisha, my husband was like a servant to you. Now he is dead. You know he honored the Lord, but he owed money to a man. Now that man is coming to take my 2 boys. My 2 boys. And make them his slaves. Elisha answered, how can I help you? Tell me, what do you have in your house? The woman said, I don't have anything in the house except a jar of olive oil. Then Elisha said, go and borrow barrels from all your neighbors. They must be empty. Borrow plenty of barrels. Then go to your house and close the doors. Only you and your sons will be in the house. Then pour the oil into all barrels. Fill them and put them in a separate place. So the woman left Elisha, went into her house and shut the door. Only she and her sons were in the house. Her sons brought the barrels to her and she poured oil. She filled many barrels. Finally, she said to her son, bring me another barrel. But all the barrels were full. One of the sons said to her, there aren't any more barrels. Then the oil in the jar was finished. When she told the man of God what had happened, Elisha said to her, go, sell the oil and pay your debt. Wonderful. And pay your debt. Right. Bible version. Okay. And I want tajairana Daudi anenge aine zvinemutilo kuti nyaya dzachona dzityise. Asi nyaya yaverengwa pano inhau yemukadzi. Mukadzi uyo haasi kutaurwa nezita rake, asi zviri kubuda pachena kuti akamvenge akaroora mukadzi uyu wakanga achiprofita uye wakanga achishanda neanonzi Elisha. Ari kungobuda pachena yangova nyaya yekungoti now they cried a certain woman of the wives of the sons of the prophets unto Elisha. Ari kungonzwika apiya mushoko raMwari achichema.
chichemo chake ari kuchemera kuna Elisha. Ari kuchema achiti, murume wangu wanga ari munhu anotya Mwari, asi wafa hake. Asi kufa kwaaita murume wasiya chikwereti. Chikwereti kuchisiya kwaaita waakakwereta wachona. Auya haazi kuda kupamba ini, ari kuda kupamba vana vangu. Chaari kuda kutorera vana vangu inhau yechikwereti. Saka vana vangu kana vaakuda kutorwa nenhau yechikwereti, ndakuenda kubasa kwake kwaaishandira, kwaaiprofita ari ikoko, kweunonzi Elisha. Zvinoita here nhai profeti Elisha kuti mwana wangu wotorwa, vana vangu vaviri vese vakupambwa. Ndokubva muprofita ati, unoda kuti ndikuitireiko, ndingakubatsira neiko? Mubvunzo wari kubvunza ari kubva ati, uneiko mumba mako? Kureva kuti nyange iri chirikadzi ine imba inonzi imba yayo. Mumba imomo ndo mabvunzwa kuti unei mumba imomo. Zvikanzi mukadzi haana kana chinhu kunze kwechijaha chine oiri. Ndobva zvanzi chijaha chine oiri chidzokera kumba ikoko. Rangu rabudisa pachena kuti chienda unokwereta. Handi? Unokwereta mudziyo. Right. Ndoda kufarira pa instruction iri kutsanangura. Then he said, verse number 3, ya 2 Kings chapter 4. Go borrow the vessels abroad of all thy neighbors, even empty vessels. Borrow not a few. Kureva kuti muprofita kana akupa instruction yekuti mukadzi ngaanokwereta, ari kubva apa certain instruction muinstruction iyo yekuti ndapota kana maakunokwereta, make sure kuti hamusi kuzokwereta mashoma. Kureva kuti munogona kubatwa nemweya wetsitsi mukukwereta, moti regai tingokweretawo mbishoma. Asi ngazvizivikanwe kuti taakutododhira nemweya welimitation. Chiri kuzokulimitai haazi mafuta. Chiri kuzokulimitai ndimi muri kuenda kunokwereta. Saka kuti mweya welimitation upere mamuri, muprofita ari kubva apa instruction yekuti provision yekubuda kwayo hatina doubt. Vamangoita dambudziko ndivamupoperi pakunotsvaga midziyo yekudira mafuta. Saka make sure kuti kana maakutsvaga midziyo, tsvagai yakawanda, as many as possible. Wow. Nyaya ndobva yatsvetwa mubhuku yamadzibaba. Regai ishatibatsire kuti inoparidzei nyaya iyoyi. Taakutoparidza ndizvo. Omberera Jesu maoko. Chikwereti chiri kufambira mai havaziriwo vakaita chikwereti. Vakatoitirwa neimwe ndodha, ende ndodha iyoyo yakafa, but ichifa yakasiya paine chikwereti. Vana vari kuzopambwa havasi kuzopambirwa chikwereti chavo, vari kuzopambirwa chikwereti chakaitwa nababa vavo. Baba ndokubva vaenda. Saka muri kuonera kuti yakudzokera ka kuna Roma chapter 5 inoti kuna baba vainzi Adamu vakakwereta on your behalf. Vakwereta on your behalf, ndobva mauya muchipambwa nekuti Adamu akwereta. Chikwereti. Kana Adamu akwereta, iye haachashupwi nechikwereti chake. Chikwereti chaakushupa vana. Zvaakutodazvo zvechikwereti chaitwa naAdamu hazvidi vamwe vanhu chee kuchibhadhara. Zvotoda mumwe anoprofita. But maprofitiro ane malevels. Uyu aishandira uyu. Ndizvo. Nekuti profita afa aishandira Elisha. Kureva kuti Elisha ndo enda vari bosi. Handizvo. Saka muchaona kuti Jesu ndimwari. Jesu ari Mwari ndiye akasika Adamu. Nekuti John chapter 1 verse number 1 inoti mukutanga kwakanga kuine shoko. Shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Zvese zvakaita kuburikidza neMwari, outside him nothing was created. So akasika Adamu ndi Jesu. Now
kureva kuti patova nevanhu 2 pana first Adam pozoita anonzi last Adam. Last Adam anofanira kunge ari muhombe kupinda the first Adam. Ombere Jesu maoko. Saka nyaya iri kudzoka ndeyekuti muprofita akasiya chikwereti ndiAdamu wokutanga akasikwa naMwari, ndiye wakasiya paine chikwereti. Vanhu vakachema, Satani akabva anoona kuti kana pasiwa chikwereti takunokwanisa kunopinda kunobata vanasikana vevanhu, kunobata vanakomana vevanhu. Nemhaka yeyi pane chikwereti. Saka chikwereti it is an access kuna ari kuzouya achida kupamba. The moment kana chikwereti chisina kubhadharwa, vanhu havana simba rekuzvidefenda kune uyo ari kuda kuzopamba. No wonder why chikwereti chaitwa, nyika yakabva yanzi hokoyo. Takatanga kuona vanakeni vachitanga kuuraya, mhedha dzichitanga kuitika, access yadhevhu achinopozesa vanakomana nevanasikana vanhu. Nemhaka yeyi paita chikwereti. Right. Chikwereti kuti chiripwe chiri kuda anonzi Elisha. Ndiye source, ndiye anoziva kuti chikwereti chinoripwa sei. Saka kana Elisha apinda mutsoka dzekuripa chikwereti, apinda mutsoka dzaJesu Kristu, ndiye ari kuuya achiti no, hatisi kuda kuti vana vapambwe, toita sei? Ndo paanozvirijusa ouya pano panyika otakura kuipa, otakura chikwereti, tobva taita theme yedu inoti chikwereti chakabhadharwa zvakazara. Number 1 iri panyaya iyi. Number 2 ndeyekuti mumba muri kutonzi already mune mafuta arimo, but chirikadzi yakafirwa iri kusiya mafuta ari mumba. Ichitoenda kuna Elisha kuti tanetswa nekuda kwechikwereti. Mafuta isolution iri mumba. Nekuti kana takutaura zvechirikadzi tiri kutaura zvayakafirwa. Saka chekutanga chirikadzi iyi inoparidza issue yechechi. Nekuti chechi murume wayo akafa akaenda pamuchinjikwa, inoita sekunge yava chirikadzi. Saka Jesu akaenda pamuchinjikwa anoti zvakanaka kuti inini ndiite sei? Ndiende. Kana ndaenda ndichakudurirai mweya mutsvene achauya kwamuri. Saka mafuta ari kurepresenta the Holy Spirit. Saka chirikadzi iri kuignora mafuta, yobva yonotsvaga inoita sekuti yakunotsvaga solution, but solution iri pamafuta ari mumba. Kureva kuti mweya mutsvene atovapo already, nemhaka yekuti Jesu watofa kare pamuchinjikwa. But Jesu kana atofa kare pamuchinjikwa, mweya mutsvene atovapo already. Pari kuredza kuti pana achiri kuda futi kunopamba kupfuurira mberi. Nemhaka iyi nekuti information yekubhadharirwa haisati yasvika kumukadzi uyu. Nekuti mukadzi uyu anonzi unei mumba mako. Ukangoona mumba mako maita oiri, oiri iri kuparidza mweya mutsvene. Saka kana oiri yava mumba mako, it's a sign yekuti Jesu wakatofa. Mweya mutsvene atova pano panyika. Saka ichechi iri kunzi yakafirwa kudaro naJesu, vachakapozeswa nemadhimoni. The credit ari kuda kuuya kuzotora nenhau iyi knowledge pamusoro pechiri mumba macho, because imba iyi iNew Testament. Ombera Jesu maoko. Ndokuti mwana kubatsire kunzwise nyaya iyi. Thank you. Mafuta atorimo already. And mafuta itori solution. And 25 zamateo. Inoparidza kuti 25 zamateo vasikana vane gumi. Kozonzi kune vakanga vakangwara. Kozonzi kune vashanu vakanga vakapusa. Kupusa kwava hakusi mune chimwe chinhu. Kuri kuti dzese vese vari virgin. Kuroti pari kutaurwa nyaya yekuti vatsvene, kuroti vakafirwa vakashambwa neropa reGwayana. Pari nyaya iri pavari ndeyekuti pakumirira chikomba pane vanomirira chikomba vasina mafuta. Ndo pane kupusa kwavo, because mafuta ndiye anoita kuti rambi rirambe richipfuta. Rambi rikaramba richipfuta panova nechiedza. Saka mafuta ndiye anoita kuti rambi
rirambe richipfuta. Kana rambe rapfuta mava nechiedza maakufamba muchiona. Anonzi chiedza ndiJesu Kristu anoti I am the light of the world. The moment yekuti mafuta haapo, it means hapana chiedza. But kana muine mafuta, it's a guarantee yekuti light iri kuzovapo, muri kuzova nechiedza. Saka pane 5 vakangwara, poita 5 vakapusa. Yes. But pana ane mafuta mba, ari kuignore mafuta, akutopambirwa mwana, asi mafuta ainawo. Yes. Jesu wakatofa. Ndesakaya kutonzi chirikadzi. Kana akuno approach Elisha is a glorified Jesus, another rank, another dimension. But already akutobvunza kuti mumba mako munei. Chikanza muna kana chiriko kunze kwezvimafuta zvirimo. Kuroti ndi Jesu ari kuti aiwo kana tatova kuno kutapiwa zita ripamusoro pemazita ose, takatodurura mafuta. Mafuta ndio achakubatsirai kududzira shoko raMwari kuti muzive kuti makasunungurwa naJesu Kristu pamuchinjikwa. Yes. That's why Paul achinyora kuti hama dzangu handisi kuda kuti muregedze kuva nekusaziva. Handi shoko reti vanhu vangopara nekusaziva. Kureva kuti knowledge ndiJesu Kristu. Knowledge ishoko raMwari. Shoko raMwari racho haringoverengwi, rinodudzirwa naMweya Mutsvene. Saka Mweya Mutsvene akasadudzira shoko, vanhu vanopindwa muhuranda. Ivo vaine solution. Vainayo vari mumba. Nekuti Satani haasi kuzotarira mafuta agere, ari kuzotarira mafuta ari kushanda. Kuti munoziva here kuti munawo mafuta iwayo. Kana matadza kuziva kuti munawo, anouya achiti kuda kubata vanhu. Zvinoita sekunge chikwereti chichiripo. Nyamba chikwereti chakabhadharwa kudhara. Saka taverengesa Isaiah chapter 55. Iri kuti nhai vedu uye munopedzerei nguva kune zvimwe zvinhu zvisirizo. Uyai muzotenga musina mari. Zvakatobhadharwa kudhara. Zvekuti evhangeri riri kufanira kuparidzwa. Ukahwa Isaiah akuprofita achiti uyai muzotenga, muri kupedzerei zvinhu. Kureva kuti already provision yakaitwa. Kuti vanhu vari kure. Pakuuya ndo pane nyaya, ndo panoda vhangeri mani. Saka mukadzi uyu une imba make, unobva anzi ndikuri nechijaha zvine oiri ichiparidza Mweya Mutsvene. Nokuti kana Jesu asati abhadhara Mweya Mutsvene haaburuki. Saka achiti zvakanaka kuti ndiende kuti ndikutumire Mweya Mutsvene. But arimo, but the credit anoda kucheka kuti achiri kublema. That's why shoko raMwari chiti there is now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Zvakabva zvatonyorwa kuti hakusina chipomerwa. Mukaona Paul achishandiswa neMweya Mutsvene kuti hakusina chipomerwa, it means pane vakatouya vachitopomera vari muna Kristu. Zvekuti munogona kutova varanda vake, solution muinayo. Anza uinayo, but Mweya Mutsvene ugopozesa vana vako wakatarira. Ugobatwa, ugoitwa bhora wokuti ari kuda kudzidzira uroyi, ari kuda kudzidzira mumba mako, ari kuda kudzidzira vana vako. Nekamuroyi katanga kuroya nhasi manheru anayo, kutoti regai timbosvika apa ndo patotambira. Pari kutambirwa pachona ndo pakabhadharirwa kudhara, but information iyoyo havaizivi. Asi ndinofara nenyasha dzekuti ari kubva painspiration akati mumba mako munei. Kana mumba mangonzi mune oil, makona nezvinhu zvese. Saka tiri kutarira zvichemo zvenyu, tobvunza kuti mumba menyu munei. Kana muine oil makwana nezvinhu zvese. Bvunza, usafungidzira ndi kutaura oil yechigubhu. Iri kuparidza Mweya Mutsvene iri panani. Ndo iya inonzi Jacob ablesswa, haana chimwe chinhu chaakabva nacho pamba. Abrahamu anga akapfuma zvemhando yepamusoro vadikani. Akasiyira pfuma yake kuna Isaac. But uyu ablesswa akangotaurirwa mashoko, akabva pamba ine oil, achitonoshanda itoita garden boy kwaLabhani, achingoti aiwa zvese Esau agosara achichema aine goridhe achitokuvona ndarobhewa udamu, ndarobhewa blessing handisina ropafadzo. Saka ropafadzo hazvi zvinhu zvinoonekera. It is the blessing of the gospel of Jesus. Nekuti kana wawana oil, waona Mweya Mutsvene, wakuona nezvinhu zvese. Chikwereti ichi kana mudaona kuti chakabhadharwa, ngatiendei pachigubhu, ngatiendei kuona kuti mujari nei, iriye Mweya Mutsvene here. Saka ndo paari kubva anzi chienda ikoko. Kana waenda ikoko ndo paari kunzi wakadana vana vake, ndobva apinza mumba, ndobva anzi wakavhara masuo, asatanga akwereta. Paari kukwereta, ritori vhangeri riri kutoparidzwa.
ndikunzi uyai vese vari empty muzozadzia kunzi ndapota pakukwereta kwachona musanokonekta zvishoma. Saka assignment yekunokwereta yekunzi dai munokwereta zvigaba zvaakumirira mavhesels evanhu kusati vatenda kuda Jesu Kristu vari kunzi vhangeri mupopereka endai neivhangeri kumarudzi ose. Handi kunzi muchava nesimba kana mweya mutsvene uya pamusoro penyu mugova zvapupu zvangu Judhea Samaria kusvika kumagumo enyika. Saka ari kuti kana yanyaya yekudira oiri musafungidzira kuti ndeyenyu bedzi. Ndapota mukukwereta musaita mabhaundari akada kuitika. Vana Peter vazara namweya mutsvene vonzi shoko ngariende kumagendaus vakati Mwari hazviiti. Zvikanzi aiwa varume supply yatakaisa yemafuta inopfuura musambofa makailimita inongolimitika bedzi nemadaidziro amuchaita kana nemakokero amuchaita mudziyo. Opera Jesu. Saka wese mudziyo wakadaidzwa ukapinda mumba wakazadzwa nekajaha kemafuta kureva kuti chiri kungodiwa pamudziyo kutenda vhangeri rekunzi uyai kumba. Vhangeri rekunzi uyai kumba ndiri kunzi uyai muNew Testament. No matter how empty you are, as long as wakupinda mumba chete wazara. Nekuti hakuzari zvigubhu zviri panze, kunozara zvigubhu zvapinda mumba. Saka tiri kuti uyai kuna Jesu, tiyai vhangeri raJesu kuti zvikondeina zvenyu zvizare. Mukaona zviri empty hamuna kupinda mumba, kana mukapinda mumba chete zvinozara. Opera Jesu nawo. Ukaona chigubhu chako chiri empty hachina kupinda mumba. Umu mune supply. Mweya mutsvene achiuya panyika pakahwikwa mutinhimira uchiita zvokumhanya uchiuya kuvanhu kuti tadururwa naMwari kuti tizozadza vauya vari mumba hauzadzi vari kunze. Saka imi basa renyu rekudaidza vari kunze wapinde mukati. Vakangopinda mukati bedzi kuzadzwa. Ukaona wati ndakapinda mukati usina kuzadzwa wapinda mumba musirimu. Ukaona wapinda watenda una Jesu Kristu ukabhabhatidzwa ukasagamuchira mweya mutsvene wapinda mumba musirimu. Mumba mukaupinda kuzara. Saka anobva ati ndapota pamakondena paka musakwereta mashoko nekuti mabhadhariro akaita ari kuti huyai supply yacho nenyasha dzachona dzakawanda nekuti kune vanoda kushotesa vanoda limitation yezvigubhu kunzi iwe chimurungu chako chakadii chenge chakadaiso kurungonzi uyai kuno nekuti kana Noa akavaka ngarava akanzi naShe vaka ngarava haasi kunzi avake inokwana iyi mukova wayo unofanira kuzokwana nenzou mukati nekuti achapuhwa instruction yekuti ita unotora mhuka mbiri dzipinde muano. Saka instruction yekunzi ngaavake ngarava anofanira kuziva kuti kune majirafu marefu but ngarava inofanira kuakomodheta zvese izvozvo zvipinde mungarava. Saka ukanzwa Mwari achiti Noa vaka ngarava anobva ataura nemameasurements ayo ngainge akakura zvokuti Noa anoshamisika kuti kumbondivakisa zvinhu zvakakura kudaro timuri vashoma nemhuri yedu nyamba kwete pane zvimwe zviri kufanira zvisiri kuzokontributa pakuvaka kuti zviri kuzokontributa pakupinda mungarava nekuda kwenyasha. Hadzina kuvaka nanzou asana kudzati hatiripo makaitei hapana dzingori nyasha takabhadhariwa. Pane vakavakaona wapi hapo aombere Jesu maoko pane vakavakaona wapi hapo ndodzodzi nyasha makakwana sei vanzou zvikanzi soro chona taikwana tsamu nekuti instruction yakataurwa naMwari yakadzigapa vako pajesu unoti ndinonyatsokukwana neunzou hwangu ihwohwo neujirafu hwangu ihwohwo ndinokwana zvekuti usada kuita vhangeri kuti jaja kuti ngadzitange dzaonda dzasilima kuti dzikopinda mukati kwete neukopu hwadzo ngadzipinde nekuti dziri ndo vhangeri nekubhadharirwa takavakirwa on our behalf takabhadharirwa on our behalf asi munei mumba menyu as long as musati maona kuti munei mumba menyu munoitwa bhora
Chikwereti chinoramba chiripo asi yakabhadharwa. Ndingoti vanga yake takadai. Unazona idzikelera ranga rakandibata. Rinondibata sei? Rinondibata sei? Indiri muna Kristu. Yeah. Rinondibata sei? Rinondibata sei? In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Makabhadharirwa mukomo. Makabhadharirwa kudhara. Simba yenyu iri kunzi ngaivharwe mupinda mukati nemakumbeni. Yes. Handi anoti imimi kana makunyamata pindai muimba yenyu yemukati. Ndizvo. Moivhara kunzi Mwari wenyu anoona zvakavanzika. Kuroti kana papa nhau yemafuta. Mafuta haasi kushambadza uchiti zvakadai. Anounza kudzikama munonatsa kuvhara. Haana kuonererwa mukati. Kana iva nhau yemafuta. Uri kuchitora makondena chete. Makondena achingozara. Imba yakaita sei yakavharwa. Yes. Zvichingoitikira muimba yemukati. Zvakavharwa. Zvichingoita muimba yemukati. Tichiona kuti mafuta zvikanzi mafuta akazopera. Kwete nekuti iwo apera. Akapedzwa nemakondena. Kondena ndo yakapera but supply ichiriko. Kureva kuti denga rakashayiwa pokudururira nekuda kwesupplier nekuisira pakauya makondena. Zvokuti dei makondena akaramba achiuya mafuta yaramba achidira. Zvokuti panonzi go ye therefore and preach ye the gospel. Ndoda kutaurira ivadikani. Mukanzwa shoko raMwari, mandate yamuinayo ndeye kunokoka makondena ari empty. Every empty container yawasangana nazo kama ndinofara nekuti pakunokwereta pane kutaurirana. Haunokwereti kune vane hasha. Unosvika nemashoko erudo nemashoko erelationship. Vamupoperi makadizve ndine yangu adikanika ndine kakondena kangu kandini ndokumbira kakondena kandiri kutsvaga. Saka panotanga nekusvika nemashoko erudo. Mashoko erudo, it is the gospel of peace, the gospel of love. Ndo patinobvuma nekondena. Harisi gospel rekunosvika tinotsikana, haribudi kakondena. Tikasvika tinotsika munhu. Tinosvika tichikwazisana vakati munhu waMwari ndine kutsvagawo makondena. Kana wakaramba unoendawo pa next door. Izvozvo. Yes. That's the assignment. Yekunotsvaga makondena. Yes. Zvatakabhadharirwa. Tinoita sei nemamwe makondena ari outside. Asi ari kufanira kuzadzwa. Tiri kupuwa mandate in the New Testament. Kuti go ye therefore. Muchaona abundance. Abundance yake yemuNew Testament yewemukadzi wekuchema iri pakunotsvaga makondena akarasika. Iri kunotsvaga mamwe makondena ari empty ari outside azozadzirwa mumba. Mumba ndo munonzi muna Jesu Kristu. Mumba ndo munonzi mushoko raMwari. Pane makondena ari kufamba achiti ngwere ari outside kunze. Go ende munokwereta. Varidzi vavo havana chekuzadza. Saka udonokwereta kondena rine muridzi. Titipewo kuni. Ndo paunoona Jesu achituma vadzidzi vake kumbongoro yakanga yakasungirira. Anoti mukaona variko kumuze kuti Ishe unoida. Ari kudai kuidi ada kuitasva. Ndo zvaari kuda Ishe. Vanayo havana kuitasva vakangoisungira vakangoirinda. Havana zvekuita nayo. Saka Jesu anoti regai tinokwereta makondena. Tizopazadza tipinde nawo muJerusarema. Tipinde nawo mumba. Nekuti kune vanawo. Kune mabhishopu ane makondena. Yes. Asi haana chekuvazadza. Endai munokwereta auye. Bishop titenderere regedzai vanhu vauyeto vaparidzira evhangeri. Makazadza yenyu chechi yenyu asi makondena haana chinhu. Chitipai makondena iwayo abude. Saka titakuparidzira kuti makondena arimo titenderei. Makondena iwayo abude ari empty. Auye mumba kuzozara. Pamusoro ivanhingi, pamusoro iaprofeti, makondena amuinawo haana chinhu. Haana shoko raMwari. Anofanira kuuya kuimba. Kureva kuti hadzisi dzimba dzese dzinozadzirwa makondena. Dzimwe dzakangomira kuti zikunokwereta kuti atsanu. Makashumira.